Faro kwamuri, faro kwamuri. Mapositori makadii kumativi manese enyika. Ndinoda kutaurawo zvidiki zvandinoda kumbodzidzisa nekurayiridzana magariro, tsika nehunhu fananai naAbhurahama. Ndizvo here zvatiri kuita mapositori zuva ranhasi? Ndimi here baba, ndimi here amai? Munozikanwa imimi zuva rekuenda kumasoi kwana. Munozikanwa kunzi motovhunzwa kuti amai muri mupositori kana kuti baba muri mupositori. Nekuda kwei vanhu vachikuvhunzai kuti baba muri mupositori here kana kuti chikonzero chii? Unhu hwenyu baba, unhu hwenyu amai, endai munogadzirisa. Kune mumwe mupositori waunoona kuchinzi uyu mupositori, mafambiro ake, unhu hwake unoratidza kuti munhu iyeye haasi mupositori. Asi unozoona zuva rechishanu rakwana ane kabhegi manje akuchimhanya kuenda kumasoi. Vana mai nana baba, ngatichinjei hunhu hwedu tive wanhu. Uyezve kumasangano kwatinonamata uku, mazuva ano kwaane netumasangano tiri kungoburwa. Angoti Eriya kaka, Eriya tika tika, anobva aendapo kunovhura sangano rake kana kunovhura soi rake. Waimbirwa uzana here chiprofita? Hauna. Wapupurwa newapupuri wapi? Warotwa newaroti wapi? Hauna. Asi basa rekungoti Eriya kaka nemisodzi nemadziwa ina handiteeri ngoni dzine tsvina kudaro. Ana mai nana baba, ndinoda kunamata Mwari waJohani, Mwari wechokwadi, Mwari anondikomborera. Ndinoda kufamba ndakagara nguva dzese, ndinofanira kuchena. Vanhu vanatsoziva kuti aiwa chipositori chinobhadhara. Hakuna mukomborero anokunda Johani, hakuna kesari rinobhadhara kukunda Johani. Ana mai nana baba, uyai tinamate, kwete kuda kuteedza tumasangano kana kuda kuteedza mbiri yekunamata. Uyai tigare pachamweya, uyai tiite zvakauya namutumwa, uyai titeedzere baba vedu baba Johani. Muri kuzvinzwa mapositori? Muchiteedza kuti kune vamwe mapositori vanotoenda kumasoi kuda kuti ndikuteera kuti baba nhingi, kana uri kuteera amai nhingi, kana uchiteera amai tanhaka kumasoi uri kunofa kuraswa, kana uchiteera kana kuti uri kuteera mbiri stereki. Mbiri yemaprofita ndoyevanhu yamanyanya kuda kutevera. Ini regai ndikutaurire chokwadi. Chero mukandishoropodza, chero mukandituka mukati mai avanorwara, handirwari ini. Pfungwa dzangu dzitori raiti. Asi inini manje ndiri pakuudza vanhu chokwadi. Mapositori namatai makatsamira. Ukaona kuti pamasoi panapa zvaakuitwa zvisiri zvechishanu, hapana munhu akaroverwa hoko pamasoi. Sumuka uende. Masangano akazara, kana kutombogara zvako kumba uchinamatira zvako kumba. Neyo maprofita enyu ako mazano angoti Eriya tika kasowe, Eriya tika kasowe. Waparidzwa naniwe, wapupurwa naniwe kuti wamuprofita. Ko pamwe mweya yemadzinza iri kukushandisa unozviziva sei? Imi maprofita emika imi. Regai ndinyarare zvangu, atenda hangu vanhu vaMwari.